Amen. Ndipe nguzo lokutenda mfundisi na mai zaidi kamushira kwanza kuti ndafamba nazo na mfundisi makoni na mai uye na baba Jonasi uye na mai evangelist Paringa msalama kwa Yesu. Amen. Sada ndiwele kushukura mwali kwa kupitia Genesis 32. Genesis 32 from verse 24. Genesis 32 from verse 24. And Jacob was left alone, and they wrestled a man with him until the breaking of the day. And when he saw that he prevailed not against him, he touched the whole of his thigh, and the whole of Jacob's thigh was out of joint as he wrestled with him. And he said, Let me go, for the day breaketh. And he said, I will not let thee go, except you bless me. And he said unto him, What is thy name? And he said, Jacob. And he said, Thou shalt be called no more Jacob, but Israel. For as a prince thou hast power with God and with men, and have prevailed. And Jacob asked him and said, Tell me, I pray thee, thy name. And he said, Wherefore, if not thou ask after my name? And he blessed him there. And Jacob called the name of the place Peniel. For I have seen God face to face, and my life is prevailed. Thank you for such a time to hear your words. Now, I will pay you. Shogoleni not to decide, not to do, and not to be sad to go nesa. Osita, Jesus Christ, Nazareth. Amen. So, that is how we should get the things scripture and deny having an encounter with God to Sangana Namani. Donc hii experience wazhinji yatinoshuwira kuti kusangana naMwari muupenyu hwako. So ndiyada ndiparidzo kubva kutext yadaverenga pamusoro pemwamba unoti Jacob. Jacob ari kubva kubva kwaLabhani kwaatezvera wake kwaaishanda ari kudzokera kubva kwawo. So along the way akasvika pane rwizi rwainzi River Jacob. Donc ayamutsa mhuri yake yese ndokusara ari ega. Ipapo ndopaakasangana nemutumwa waakarwa naye kubva usiku kusvika mangwana nezuva raakubuda. Chikonzero chavari kurwina inyaya yekuti Jacob mupfungwa dzake ari kuziva kuti Esau his brother is coming against him. So une pfungwa yekurwa nekuda kwekuti tikarerenga unakavanonzwa zvavakanetsana but they began to fight. So fight here haina chikonzero zvinobatika kuti vanga vanetsana pakuti kudii, but Jacob started to wrestle with the man. So achirwa nemutumwa Bible noti kwakuedza mangwanani ndopaakachinja pfungwa yake, ndobva atanga kukumbira kuropafadzwa kubva kumunhu waanga achirwa naye. Kureva kuti kune chaakadiscover kuti ndiri kurwa nezvinogona kundikomborera. Usiku hwese paari kurwa nemutumwa, maybe ane pfungwa yekuti ndauya kuzorwiswa, saka ari kuzvidifenda, ari kufighta back. But zuva raakubuda tonga hwatsvuka zvandobva akachinja, akamira kukanda fight, ndobva ava neprayer request kumunhu waarwa naye usiku hwese. Tonga huchitsvuka kana kuti kuchiedza, it's a picture of revelation kana kuti a picture of light. Kuda kuti wakarwa nezvinomuropafadza nokuti aiopareta usiku, time of lack of knowledge. Paairwa nemutumwa usiku inhau yekuti anga asina ruzivo, usiku hunomirira kusaziva. Saka Bible richiti kuchema kunouya usiku asi mufaro unouya mangwanani. Zvazvinoreva ndezvekuti kumwe kuchema ipicha yekuti une zvausingakuziva. Nekuti kana mangwanani asvika wani chiedza unopukuta misodzi woziva kuti uri ani muna Kristu. So akarwa nemutumwa usiku hwese nekuti haasi kuziva kuti zvabva kuna Mwari nechabva kuna Mwari chinouya kuzokuropafadza. But iye nekusaziva akarwa nezvabva kuna Mwari. Saka tinoona nedzimwe nguva shoko raMwari parinoparidzwa risingaindokuitira zvakanaka kazhinji kacho rakabva ikoko kwakanaka. But inyaya yekuti hausati wane light, chiedza chekuziva kuti zvakamunakira. Kazhinji kana munhu asati akura anovenga zvinhu zvakanaka zvaanenge achirovedzerwa nevakuru. Ita zvakati zvinobohwa zvinakidze, but zvakamunakira mufuture. Pane nguva dzatinotonembawo isusu
kuti ndiri mudiki dai vakandirowa pamudenga veta upenyu hwakanaka. Nokuti wai ndairamba kurohwa ndine musikana ndine zvandaida zvaneizvo zvakanaka izvosina kundinakira. Vane zvavaida vaidirovedzera zvakanakira upenyu hwangu nekuti ndiri mudiki ndaiita navo. Chikoro vandakafoira mwangu wakapasa. So handigoni kunyepera vanhu kuti maticha anga siri serious. Zvakatoni expose kuti ndina siri serious iko. Taitopiwa information iri right but handina kushanda nayo zvakanaka. So time yeusiku itime yekuti munhu haana knowledge. Kukomborerwa anoda but panouya zvinokomborera upenyu hwake nokuti haazive anofighta. Resini yakarohwa pafight yakarohwa apa inoboreva kuti Jacob aitodzorera aitokanda achirwa nezvatumwa naMwari kubva kudenga zvikabless upenyu hwake. So zuva rakufunda chiedza chavapo ane right understanding ndobva akaziva kuti ndiri kurwa nezvinokomborera upenyu hwangu. Wakaipa unozviita kuti hakurambidze kuenda panochinja upenyu but anokupa kurizena muri against zvinotaurwa zvingachinja upenyu hwako uri panzvimbo iyoyo. Saka uchiona muchecha haurove unongotaridza kuwirirana nezvinotaurwa ikoko chete. Uye unotouya but unokwaniswa kuti unoonesa nhasha. Ndakasvika pakurealiza kuti ini ndikana munhu akanzi abuda chechi achinja chechi chinhu wani chaasingachinje ibhaibheri raishandisa kwakafa. Kuda kuda pachena kuti hakirevi nhema batire nharo zvangu. Munhu anogochinja zvese nebhaibheri racho. Kuda kuti nditobatsirwa ndiro. Saka unoona akabuda romani kutakura kuti ndinoshanda but igare apa kushanda navo aiona. So Jacob ari kurwa nemutumwa chaanoda kukomborerwa but nekuda kwekuti haana ruzivo rwuri maari ari kufaita pane gomborero rake. Kazhinji Mwari unotofanira kugara Bhaibheri rinoti time and chance are given to all. But pamwe pacho ndepekuti unorwa nechinokomborera upenyu hwako nekuda kwekuti hausi kuziva kuti izvi ndizvo zvakakunakira. So ndai mutumwa ari kurwisa nokuti Jacob haasi korohwa bedzi, it was a wrestling. Vari kurovana. So advantage ndeyekuti denga rikakurova unokunda. Uri pana veka pati mutumwa arwa naJacob, Jacob achitorwa uchi pachimwe chaka akabva anzi you've prevailed. Marizauti chaive pafight munhu anenge achitorwa ndiye anenge arohwa. Marizauti ari pabhuku ile ari different. Akarohwa wacho ndiye akanzi awapinda. You can imagine. Kuti arohwa ndobva atobva ikakutsvaga aitadza kufamba achikamhina. Mutumwa ndobva ati wakomborerwa. Wakunda. Yeti papicha yekuona nemafungiro enyu atochorwa atadza kufamba akurwa ndiye arohwa. But denga riri kuti isu tikarohwa iwewe tikabudirira kukukuvadza wahwina. Kuhwina muzivo kuti anokuvara wacho ndiwe. Ukarwa nemunhu akakutyora ukabva ipapo wakatakurwa vanhu vanotarohwa. But apa nekuti akarohwa ndiye akanzi wahwina. So hwini iri pakutendera Mwari kuti vaite zvavanoda muupenyu hwavo. Hwini yako victory yako iri pakutendera shoko raMwari kuti rikuchinje uregere kufamba mufambiro wemazuva ese. Nokuti Jacob paari kubva paBhaibheri akatobva ipapo achadza kufamba achikamhina. Yet he was blessed. Imagine nokuti mhuri yake aisiya across the river. Paakanokurosa Jerusalem nemhuri yake ndokuda nemadzimai vakashamisika kuti ndakafambiri mustepini. Chii chaitika? Ndovatadza kuda muwasha kumubveta ndomudyira tsitsi chii chaitika? Statement yake manje aibva ndakomborerwa. Zvekuti vari kuudza vanoziva kuti hasina kukwana. Baba munoberwa nifamba mafambiro aya muchikamhina muchirwadziwa. Chii chaitika naye baba? Kuti kukomborerwa mwana. Kuti Bhaibheri rati he was blessed. But step yemunhu akastep kenyasha kanofanirwa kuoneka. But step yemunhu akuvadzwa manje ane information yekuti I'm blessed. Munhu anoita encounter naMwari akasiyana nemunhu asina kuti aita encounter naMwari. Vari kunyika pane zvavanoti vakamutarisa vanomudyira tsitsi. Kuti maomero akaita upenyu watoisa mari muchechi vanozwa kukuvadzwa. Otobva pandapo muimba
loss. So don't expect when you are seeing encounter, we have seen information you want. Not if I check up physically but any message you have been was shown up and to get one. It's not that it's such a to me. So normally after you are blessed. Achikamina. Saka yika inakunzu one message of blessing. Yika nino ona kuwacho. So iwewe different yako ni yika nino ona loss na kuwacho yukatilima. But when you have information you show ramuna. In the midst of you are covered negative. Not that the seal of soon over. So Jacob was blessed. And also acquired physically. Chemo chake alikusie kushikamana kwa fata. Mruma anembea request ya kadai alikuwa kwa pate jana wake walozilapa alikuwa alishanga. Jana akabai ni ng'ombe aile makwai aile fuyo jese aile muri akakura. But bamusangana ni mtu wa barita encounter nedega alikusie kushikamana kwa fata. Nobody can mtu what is a blessing. No, this man to me looks as if he was already blessed. No, which hata baba ali munje. But akutoka baba but ayani monde ayani makwai ayani family ayani Jesus shikali omupe. But you know Jesus the only prayer I request you would usiye shikamandiro pafati. So natupani huo kusiwa kwa pinda mahali. Kwa kuti mungambo dala ule shindu zakakukombeleza. Shakanaka shikayiko omupe. But you still blessed. Okay. Yeah. Anokuti ani makomboero atinosito makomboero ani shakawanda zvainazvo but iye ani zvizhinji ari kukumbira kukomborero kuti ari imwe level of understanding yaanoziva pamusoro pechinhu chinonzi blessing. Mablessings makomborero neblessing chinhu tu zvakasiyana. Blessing impersonal empowerment yenyasha dzakaiswana mwari pamunhu zviri personal. Blessings ndoma fruits ndozvibereko zviri tangible zvinobatika zvinotaridza kuti munhu akakomborerwa. So wakaipa anogona kuita temper with the blessings. Ukabirwa motokari yako ukadzima basa ukadii ukadii but haagoni kuita temper nechinonzi blessing because it's in you. Haigotana naona palimu chibonekati vanhu vakamusiya isi problem asi mwari akamusiya ndoba ndokuti blessings. Waikosi vanhu vakamusiya mwari wacho ane nzira dzakawanda dzekukuropafadza. Vanhu vakasununguka paura isi nyaya but mwari vakasununguka ndopane disaster. Vanhu vakakutorera zvavanokutorera vakakubvisa vakadii zvitangirwo zvese vakabvisa chinonzi blessing chinorarama mauri vanozosharama vakuzwa kuti akazosimuka futi nekuda kwekuti havana kubvisa chakadhipozitwa namwari chinonzi blessing chinoattracta mablessings. So vanhu vanogona kubata zvinobatika zviri panze but chiri mukati hachibatike. Munhu wokuti arwiswa nhasi aisiwa ari paground after 2 years unodzoka ane zvinhu futi zvoreva kuti pane chakadhipozitwa namwari chinoattracta zvinhu zvoreva kuti mukabvisa zvinhu zvake akasara aine nyasha dzake he can still or she can still bounce back. So a blessing yakafanana nemuti. Mablessings akafanana nemichero. Saka uchiona muti wemugwavha unongonzi mugwavha even usina magwavha. Why? Because une potential yakuzoburitsa magwavha acho. So a blessing is like a tree. Muti wekuti kana mukaita zvamunoita usizeni ikakwana unobereka. So vanhu vanogona kuuya vakava magwavha but after 2 years panobuda rimwe gwavha pakabiwa gwavha nekuda kwekuti vakaita tempa nezvitangirwo zvinobatika but chinoprodusa magwavha ndochasina kubata. Kana Samson wakagerwa musoro vanhu vanoti vakauraya vazhinji even escape blind men because let me show you this picture. Samson wakabvunzwa simba rako rinobva kupi which means zvatinongoreva Samson angasina kusimba bosi kana munhu ari monya hanzi simba rako rinobva kupi akatosimba ndopa riri. That Samson was a slim guy but aita
zvinhu zvinoratidza kuti ane pawa ende vanhu vachizogarisira kune kwazvinotoka apa hapana. So vanhu vanoita risechi yekuti zvinobva pari nekuda kwekuti paakazitaura kunobva simba rako haana kuvaudza chokwadi. Enda uexplain. Simba raSamsoni rakasingabve mubvudzi raibva kuna Mwari akamupa sungano yekuchengeta bvudzi. That's why even agerwa musoro wacho akati Mwari ndipeiwo simba zvakare. Simba raSamsoni rakasimba pabvudzi rake. That's why bvudzi ragerwa akanamata achiti God restore me my power again, which means muprayer ndomakabuda chokwadi kwete paaimudza Delilah. There are times yekuti answer yako kumaenemies ngaive answer yavari kuda kwete chokwadi. That's why Jesu ane mapinduro aaita pane paakabvunzwa munhu kuti munodzoka rini, ndobva ati baba ndo vanoziva nguva. Iye agotaura kuti dina baba ndiro wavo chete. Ndobva ndisaura kuti muchadzoka munodzoka rini, ndobva ati handizive asi baba vanoziva. Mhinduro yake ine chekuita nezvaaziva pataipi yevanhu vari kubvunza. Vose vanhu vari kubvunza dheti rekudzoka. Vanhu vari kufunga kuita musikadzi yavo vakaita nevakareba kuti haachiripo ngatimbonwai haiwa haachiripo hatiteivakiri haakuya nechitire. Vanhu asi kungobvunza kuti vasive dheti rekudzoka kuti vasive zvekusanuita. So mhinduro yake inotanga yaseta kuti sei vabvunza. Saka haasi kupindura mubvunzo, ari kupindura zviri kubvunza. So Samsoni paanodhira naDelilah ari kutoziva sei ari kuda kuziva nyaya iyi. Saka vakaudzwa nyaya yebvudzi ndobva vaita temper yebvudzi. Samsoni simba rabviswa resa muchecheche varinonzi Judges 16. Akati God restore me back my power for the sake of my eyes. Angabviswa maziso ndobva ati Mwari ndipei simba. Haana kuti bvudzi rangu richaripa simba, akati Mwari. Vaibva vatoti Mwari ndobva vamupa simba. Simba raSamsoni raibva kuna Mwari. So kana vanhu vakabata zvinhu zvavanobata muupenyu hwavo vachizvitora haisi nyaya. As long une muromo wokuti God restore me back again, God can still restore you. Kuti vanhu vanofanirwa kuita kudateerera muchinda wakatinyepera. Tamuti vari kupreya simba rake haribvi kwawataura kweso, simba rake riri kubva kuna Mwari. So relationship yaSamsoni naMwari ndo yakava the blessing. Zvaitwa temper week ndo mablessings. So Jacob ane mombe ane makwai ane zvese, vanhu vaasangana nemutumwa ari kuziva kuti inini wacho handina chinonzi blessing. Nyangwe ndane mablessings ezvinhu zvinobatika, but I need a favor inogara mandiri. Kune vanhu vokuti kana akaitwa sei nevanhu nhasi, vanhu vanomuseka for 1 year 2 years. After 3 years he can still bounce back. Unoshaka kuti vatakamutorera izvi imani takabvara. Kune vanhu vokuti vakabva muupenyu hwako vanoshandisika upenyu hwako zvifamba zvakanaka. Why? Nekuda kwekuti havasiro vaizvifambisa neMwari aizvifambisa. So vanhu musaziva sometimes vakuti tichitaimira naye. Vababa vakasunduruka zvinomuramba zvichiita nekuda kwekuti anozviita ndiMwari kwete vanhu. So Jacob unokumbira blessing. Kuda kuti ari kuti ndaakuda zvine chekuita neni kudarika zvakandikomberedza. Ndaakudawo blessing inorarama mandiri. Mutumwa anza request iyoyo ane zvinhu zviviri zvaakaita. Number 1, akabvunza Jacob kuti unonzani. Denga rinoziva zita remunhu. It is an angel. Watobva kudenga mutumwa waMwari. Sei ari kubvunza zvaanoziva. Pane chikuda kuchekwa chinogona kuti blessing iregere kubanda chinoda kugadziriswa. Number 1, Jacob ane character yekunyepa so. Akamboshedzwa nababa wake achida kukomborerwa. Ese anoda blessing anowana kuita chitsotsi. So this time blessing yaanopihwa haisiye kumadheka denga. So you can fool people but you cannot fool God. Saka denga akakuda kusecha kutsana vakazvipfubva vakachinja. Nokuti pane vavakagoda kukomborerwa vakachinja zita rega. Vabvunzwa nababa kuti ndiani? Zvikanzi ndini Samuel Miliso. Yesi iye ari Jacob. Baba vakatoti indoni voice ndera Jacob asi maoko ndera Esau. Saka
kudirira uyu mwari machi ndobata chokwadi ndi Jacob. Denga likabaramanga kumwedo yayivuva kudenga kutunozikanwa kadengo unoona kutoona kunyembera tega badela itoza kuyala ifo. So denga lazima kumkoma naye ataula chokwadi nasi kutana ndi Jacob chimuchinja nokuti iyayi ngoda kuchinja yega chichiti Jacob. But this time usafari kwamba people they try to change themselves for me some blessing. But what can God do? He can change you to attract a blessing. Ukachinja wega pale tunofamba but hilo shoko liye maraka kuchinja pale tunaiti. So what are Roman fans walioga hapi wasita rekunzi Israel. Alisina mungu wao. Israel leche kuitanelea. Sei mkomana akuchi wasita. Nokuti pale zvekutsvaga zita rinoti Jacob zvirikubva kumbao zvinoti Esau. Ukaverenga pamberi rinoti Esau waitouya achikaburwa naJacob. Zvona kuti kune system yemadhimoni inoichira after your name. Saka kuti rinova pano change of name kuti blessing inyatsobata. Because your name ine zvinoitera. Vanozva pakaucha vanhu vatema tira vanhu vazhinji vasina mazita. Izvezvi ili mamochechi vari wasina mazita. Vanawo vatomanetso vabvunza vanozabvira teitera rakapiwa. Unati alake akapiwa ndakutira tipewa. Tina masina mazita. So ravene pamuda sendu wangu. Ukatinokuza kwavanoti takapa mwini George sataka kuti George. Unati una zita wakapiwa rapa mwini George. Ikaucha vana tema. Unopiwa zita nenyadzara. Zviri kutsvakwa. Abatamu nozali kufaka kuti Johani Mbhabhatizi akadaburwa musoro. Nyaya yadaburwa kwake musoro it does not make sense. Hana moshaombe anaita. Vagamba damudhibana pana John. Bible rakunoti that John came with the spirit of Elijah. Akauya aine mweya waElijah. Ndobva asheredza zvaida musoro waElijah. Mukadzi wamambo aizi mambo abo aiva mukadzi waiti Jezebel. Pakauya waprofita naElijah. Jezebel akati nhasi tichazodaburawo kuti musoro waElijah. Saka Elijah mweya wake ndobva wauya uri pana Johani. Saka atambura zita nechiprofita but atambura misoro ikutsvaka. So there are times kuti paunotsvaka impartation yako kubvisa zvakanaka. Pane paunotambura ropafadzo nedambudziko kawanda. Haana kuziva kuti zita rinotambura nemweya uri pandiri. Ndarakuti akatiza nemusoro wake. He came in the spirit of Elijah. Somebody made a good note and my figure I think when I told the Baptist, I say that they will come with garments, they will end up here, they let the bells. Okay, now First Kings chapter 2, but this one, we talk about Uchi Mambo. Atumalan, we tell them to put out in the body of the Bible. But I said, they let them vote. But that's all I could not profit at in Chasa. No, I'm going to the other. So, dressing here, they'll tell later, Roma figure aita Johani. Saka Johani waifeka sana Elijah. Nokuti akachekwa ni mweya wake. Saka yakufeka inetse inofeka mweya. Unaona munhu mama fekero. So, Jacob kune zvikutsvaka. Kuna arimutsvaka kuti kuna Jacob akatitsotsa arida kumata. Saka denda rakudzima zita rake kubva kutsvaka nemweya chete. Ndobva apiwa zita rine chekuita nedenda. So he was named Israel. Ndobva vabviswa rinonzi Jacob. Number 2 kunoti akatanga kuitwa ichange of name. Number 2 ndobva akarohwa akachinja mafambiro. Kureva kuti kune mufambiro unorwa neropafadzo yaMwari. Kusvika shoko raMwari raita sekuti rakurwisa ropa ramuchinja. Kana wachinja over the type inoattracta blessing yacho. Muupenyu mune chinhu chinonzi law of attraction. Hachina ine prayer, chine chekuita necharacter, ine zvainosvedza. Unhu hwemunhu behavior ine zvainosvedza. Even uri musikana, vakomana vanokuapproacha vane law of attraction yavanoona iri pauri. Kune zvinovaudza kuti saka tona kuna vamwe vanototyiwa varasikana vakomana. Vakuvakuizva vamwe masisere arika kutya karimo. Vanhu vanoti wangu. Zvatokuona musavazereka.
Alikuwa kushukuru ndio shukuru. Shukuru Mungu. Bachikafura mu location tinotere manelana. Iya nda sema darasa la tele size yao. Ina wewe kichukule chino tuna mataka. Wana mtamba ni mataka. Sasa wana muona kimo wetu. Don't know of attraction. Shino chiziji zinoya paule zliche kuita neshauri. Okay. Kule wanotoona mtaa. So chiziji so Jacob bali attraction ila mzima mu spirit. Bali zinabu roho zumuchaka. Sakenda mutata hapo kisasita. Kana sita ikali bisado mbalo Israel. Iyo watu afano kuramba afamba mafamilia mazuwa yese. Muchinje isitepi no kumuchikora uchi. Sababu unataka baipa kwa ashikamina. Anabele kwa kadala. Aifamba generalize. But bali kukamina ndo bali kuwakomboleza. Aifamba right angasina blessing. Kukombolezwa kwake kwali kwa pasitepi yainayo. Adislocate kwa the hip joint. Ukajitarisha imapo bali kwa angabeleka bana watu wanafanya kita 11. The last one wakanobeleka ashikao di Benjamin. Kuna mwanaka bili kwa Jacob after Jacob aita encounter his close into one anoti Benjamin ndo akaba ruti wakataka kusanzwa na walikuwa mambo kwa Israeli. Murume wa inzi Kish pagara samadoge wakatuma mwana wake So. Kish na So de muye kwa Benjamin. Kuna mpakasanzwa mambo wetanga na mwali kwa Israeli. Wakaenda kurutiwe kwa Benjamin. Wakaenda kurutiwe kwa wakaita encounter. Wakanochinja chumo chake kubeleka wake productive system yake inataka kubeleka matimabu. Right encounter ya mwali is the problem today. But ile ushene blessing ya nakura mawanda. Wakamuna wakatakuwa kuna blessing ya gadao. But wakabeleka mwana ala wika. Because he was a strong man. Otherwise he became weak. But overate kukona kama yuno manifesta mutela wa Mungu. So the weaker men produce the king. The active men akabeleka makandani. But when he became weaker, akabeleka Benjamin wakawa unziprotiba the king of Israel. So shoboramani panuwa jani sekuru bisa nukukwaza. It's a blessing in disguise. Iyo pafato yakawi kwa hiyo yekuti daiva ni waiji ntulisisa waifanya mkuwazwa tanuramba uli raitu sina mkuwazwa. Encounter na mga ino mzajinjino waza wanu wajinji wanoda the blessing part wanu wajinji wanoda ropa fato abali the process inopeleka ropa fato. Chimuchese chakanaka kajinji chile nzira zinobowa zinowaza kuchichibatike. Only the mature will expect the process in the pain. Like a number of people shower. Like a water, always go to shoot us. Then they come to Pata power, what you say. I shoot up by you. You still have fun of what you say on the poor and not the guy. Very much. But you do what you shoot up then at your magic say. Could I have other visa which takes a little buyer? Like I said, I don't take a little. Mentality language yaka create nenda ku respect hili. Ini sana mchona kimishoka yese ndio wanaradi. Ino tapira. Basi sasa. Mishoka yese wanarada wala ini kwa ani. Ini kwa chocolate. Mishoka yana ino napa. Why? Because asati machua ku respect akogala kana kushirapa. Jidalala anushika. Tuneto tano una. Sasa ndio kwa sababu kama mambo ya hapana mshukuru na ukuru mtabira ndicho mtu kwa kesho apale mambo kuti mshoko pale kwa kumazo hata kuna mshoko chikosora ngoro elezo wewe wa Mungu akapira wachikosora wewe wa Mungu so wewe sio Mungu kusora kutupira wewe mchiko tupiro why about this about Mungu na naye mubiki respect mpora anotanga to value wakuna kitwa kwacho bana kuna kitwa
Saka ndinokuwa munotomanikidza mwana kuti imbomira kutanga uya kuzodya. Anotoda kutamba kudarika kudya. Kune stage yekuti mwana anomanikidzwa kuti anoti ukasapedza pisi inokubova. Nakuna kudai hakuna kumupevera nyeriyo. Chiri kutoshota chingocha. Sei wozvipedza because anopisi very kutopera. Wainyaya yerevu yemunhu kuti asati akura kugona kuremekedza upenyu zvakadaro. So as a believer, encounter naMwari yatinoda, encounter yekuti Mwari sakana ineni, ine nyaya dzayo dzekuti dzimwe nguva unogona kufunga kuti haasi Mwari. Imagine Mwari akutumira mutumwa but mutumwa yakurowa. Mutumwa yakadenga but chaasvira pauri ifight and hausiyaurwa mbishana unotochikorwa chikorwa. But muchikorwa imomo ndomunonzi mune kukomborerwa kwemunhu. Ukaenda kuchikoro zvinotoda dedication nediscipline kuti uzopasa une mari dzavo dzakanaka. Ukaona munhu aanosociety akurimekedzwa kuti doctor engineer kune kwakashandwa, kune kwakaitwa serious, kune kwakaita discipline. Isu taitoda kuita izvozvo but hatina kuspecta discipline neprocess dzacho. Ino bread wandakati when I grow up I want to be a doctor. That's why grow up inorapa. Akamukura panomurapa. Why? Statement yekuti kana ndakura ndoda kuita engineer iri right but zvacho kwadi auiti engineer nekukura. When I grow up and when I become disciplined. Okay. Ndopanoitika zvinhu izvozvo. Saka aibisiwa discipline neprocess tongosiwa grow up. So kana mukati mune engineer nemapilot. Okay. Vaizwa kuti grow up ichaita zvinhu. The truth ndeyekuti muprocess yekwachiva izvozvo mune pain. Mune kutorerwa nguva yeentertainment kuti urambe uri padzidza. So Jacob encounter yaita kuti anzi is blessed. Ine challenge one blessing yake ine pain. Hakuna anoda pain. Unoisa anoda pain. Hakuna anoda pain. Unoisa anoda kubudirira. Patakatobva kunyika tiya kuzonabata ratitoudzwa kuti bhesi yakazadzwa anochechi kundisi. Imedi 11:28. Inoti ngai kwandiri makaneta makaremerwa. Ndichakupa izororo. Vanhu vanoda kuzorora. Maneta niyezorora kuzorora. Bhesi yakazadzwa anochechi. Problem paine zvikategera muzorora iye bhesi yakanyorwa. Havana kuverenga bhesi 29. Vakagumira pa28 but 11:28 yabeti ndoinoti ngai kwandiri makaneta makaremerwa ndokupa izororo. 29 takura ijokirawo. Yet the secret yekurerukirwa kutakura. Why? Because kutakura kunocreate a relationship. Ukatakura zvajesu wakaipa akasangana newe anokurespecta yekuti umuridza akutakudza kuti anokudefenda. Takura aidzokera anhu nokuti rakareruka saka unonzi kutura mutoro kuchinja type yemutoro wekutakura. Ende Jesu bhataiva ramusazovitsika hako rakareruka. Saka unokunamata mufaro unofanirwa kureruka. Ukatakura vanhu vazvichirema usashingirire bvunza bishop kuti hamuna kuwedzera zvimwe iye muridza kuti zvakareruka. Asakaona pari pamberi chichinorema unatoa kunamatomwe wacho. Urema zvokumusha kuti achikunamatwera. Iye muridza akati tutoziva kuti nderaro number one side kureruka. Unofanirwa kureruka jokirake. So unoti munhu ane paanofanirwa kutakura. Ukanyimwa vhangeri rekutakura, wanyimwa vhangeri rekuzorora. Secret yekuzorora iri mukuita zvinotaura Mwari. Iko kuita kuchipesana necommon sense nemafungiro ako uye nepfungwa yevanhu vari panze apa. Nokuti waisaita encounter naMwari usatange kutora reasoning kuvanhu vasikaita encounter naMwari. Okay. When I made an encounter with the Lord in a dream, I like to want to go and preach 2006, level 2. So I woke up saying, my friends were not happy. Beware of good people who are not godly.
Kule wale waboi right wasikiazwe mwana. Walitaura unge wanoni kansela so wajolo ni kanzura. We have good people who are not godly. Encounter hiyo mwana kushuhudia mwenyewe, but by the time you go to anaona pain. Nobody is a blessing yake, ino manifesta baada ya Benjamin. Nani baada ya kuwa walitumwa mshirasa katika Benjamin. Mawazo ile wanachomuseka. Ukaita encounter na mahali, atakaye kuonekana yana tumwalanewe. Wanaotaka kutawazili negative. Badala moja kati ya wanama yuta ali mema. Azawacho wanaleta mbili kupeka mtu kufanya. Baba bata galama mama yosika sono aba uzoni ngocha we ati right there ani mimi na mafo bahenga unozaka na sasa ndio mshenya au watu baba bata galaka kwa tola hapa sasa na mahende msaidia wanaanza na mboga ndogo anasema kubolewa anaanza kuchinja ukapoa kila mmoja kama mtu anataka na picha People to make a time. Don't encounter anymore, but there was something the blessing to show. So whatever nobody who says that the Asimu Alusha is not basa. Now we have to continue to say God because He's faithful. When man is not known, Jebo Baku Atwa, but Jebo Anish Alu Siva, which is not over there. Why? They cannot tell that manifest. It's a bully that is remember, God is the healer. But finally encounter I wounded by God. The one who heals. I don't know how to see any problem that you are blessed. So there are times when the blessing here by me you have a problem. Robasato ile sika mjino kuna kwa muziko. Mara tishindri, atishindra kutusiwe banokuda ne basiza kule. Banokuda fanaka ne basiza kule. Nodi pani kwa watu zishamali zabo. Azishamali zabo. Wali tamani wali muda kushirifa uli. Kwete ni muda kushauri shirifa uli. Ukatoki na problem kwa just go to do it. You think you're a friend? Mira kuzuo no. Hauna shamari wewe. Ambile ni wa, ambile ni yedewe. Iba ba utamani mtu jambo shinaleta. Wao tufuma kwamba wanachikafu. Wao tunao soma shamana. Wao wana shamara una. So jambo kutani hasa na encounter ni dena. Bali kapigo tukokuta hapana chinooneka ni ndio tukozonda kama pafato. Faith comes by hearing. And hearing by the word of God. But he had to show them like, number one, I don't know what I got about the but look at the negative for no time. But I never see a look to my mother and my national people. Why the walk on your national? But it's more than you to know this how it is now. I don't know that I thought it was radiation. Train a sweet as a Kune blessing kawe, but they are still crippled. Abachi kuoneka. Zaita encounter na mwalimu alibata ulati bayo wala wachiza majuzi. Utu. Bachi wachila wali. Kasiko kama pio kwa wacha toka ndio kisali pisa Yesu. Bali kama majuzi. Bachi watu bachi kuona ya kuite iko. Kaika mbali za mrobi. Akimshani sasa hizo. I thank God for him. Waka bono kumani isoma. Pai tika shoto waona mti. Kunyane kalipata hivi. Ila kamera watu kupata kutoka wile Zara. Shadi swali wale bali kushanga ile shadi. It was the classic face. Kali wake ngua. The blessing that you are blessed. We saw that Jacob manita na Yesu ungamaje ndio itakizima. Kana blessing hili mo. Shaka kama mwelezi mjapa ashibati. Why ni mwana kuti mwalika wakasema leo wakati ya blessed.
encounter na Mwari. Ile nguwa yetu wakasana na yakataura isimu upenyu wako. Akataura ropafata upenyu wako. Pale katai. Kanita sekunga asi Mwari. So tuna mwati kukuta unamatuwa tununa matire. Chicha upata yetu tununa matewe. Period, time. Every Mwari anatira tuwata ule karo. Why? Every barano karo. But when the enemy comes to the flat, the Spirit of the Lord will raise the standards. Like the nation is now so for that man. You should have been tired, but not a wrong way. Whatever Muropa Fata Chico, Akakuat from Daro, he was a blessed man. Why? Because the blessing can never power. It can even take enemies to become friends. But what's the why? Because blessing. You know, she don't minister, you don't tell you walk. Wale mutano wajanga wakuda wakufanya batiro kwa fatu maja ashikoleki kufanya washuti kinoa mwalimu msuza ba lebe witu taki kinoa mwana ili losi pagari kwete kwa ufu so akaita inkawo tanenega akakuazwa akakombolewa so forget the pain, focus on the blessing. Ingomira marwazo nekuti Jesu zvakaoma in real life Israel very badura zvakaoma ina respect kuona munhu achinza ufari chesi omera keka upenyani uniyada mwari kwa mareason ekuti aregere ari kwenda ari tangible ari kubatisa uchiona kuti one zvakadai ndaitotarisira kuti chechi ndoinga tomira okei kana kuti ndimire nayo tinenge manokuti kudai achiunzwa panapa mainonotayiwa uyo anofanirwa kumirwa nayo. Thank God tine hama dzakura zvekudaro kuti mukukuvadzwa varamba vachiti Mwari handikusiyi kusvika pandiropafadza ende chakanakira Mwari ropafadza yako unoiwana. Jacob was wounded but aleisuda akauzwa kuti you are blessed. Blessing iyoyo inotomanifesta chiti. Takaenda pareda tikaparidza tikapedza tikaenda kumatreni tikaparidza tikabvaimo tikaenda kuna first vanotaura vachitaura zvavanotaura but one day 2014 tapedza kuparidza pana first taenda netsoka kubva kuno mutaura kubva kunokwadzana kuenda kutaura kuparidza tasvikana naye tinobata pani pana first one day tapedza kuparidza pana first taenda kutaura netsoka murume akandibvunza mufundisi munodzokera sei kumba ndikatienda kakopa kabhana hauchakara kudzoka netsoka tienda kakopa kabhana apa ndozoenda kumashanza madii kuti ndinokutengerai mota unokaita zvei unoona ndokurota tinoona kuti zvaona mukai serious akakana ndakarenga madomasi ndovatokubva vana festival vana second classes ndobva ndichinokudzai mukudati bhadhari tenti just like that uye angamira kuti 5 minutes ende asigara mwana akabvokwepo ndobva ndozadabva ukwepo nakomira pana panaitirwa mushe mwana wakondisenda teka moto. That was the first time. Why akaiti unokwana yekunotavata zvadii kati kana kusakwana kwakusvitsa pakuti wafamba neyavo kuda kuwedzera kusakwana. So blessing in a process in a pain. But in pain you and how the pain you own again, you want a blessing. See what I tell you. I'm telling you, except with the Lord is only one about our success in life. You are getting down the night, you know it's anyone like no matter any name. Shadow will be some such kiss. Who take and only child you will watch. I'm not seeing the time that someone will go over. I remember when I was 22 of people, I stayed with a celebrity. I follow the woman. So I follow you on Facebook. I want to bless you. I know that I must be shining every day. For the whole year, 2022 years, nobody said pay you. Camera man wanted that for the race. For the race. Como a gente não pode hoje assim, quando pega, tá pega, tudo isso aí, camera man não pega, não é essa pega. For the whole
2 hours on Sunday. It doesn't put on us the marriage and the Colombia. For the whole year. Gorilla Pera, Mumia and the Shelter. Don't Vanilla of his squad. I want my metropolitan baker. They are Dr. Yokamshida. Is the one who did that for me. Who said it today? I saw change. My idea is much easier than one. So I'm not going to get a bit of one. I'm not pay one. I get a bit of one. I want to do something and say, I should move up. I'm not going to want it. That's why I go back about rotation million. And I teach you one about the other. Hakuna mambo anapenda chimba na kuruka nyama. Wewe ni mtoto wa baiki. Na unali. Bashaka ndia kwa hiyo ni hii. Bwana sitaona shiriki bwana wachona kukamina na kuteseka. But mwayo essence ni kutamu with kama winde basi. So Gorilla Pera no body shares as my boy is done. The last question, no, I go to the waterfalls. Papa, and I go away my answer. Transit. They must say 3 pro your budget. I want to give you one. One answer, I try to make very, but the hour in the paper week. Nato baiba ngapi na kubarisha za beki na moja wana ni boa. Kwa bashe za msingi cha wake. Ndio mtemeni. Ono pale ni kuna mati, ndio nje na mati. Leta tu kwa kombo leo. Mara kwa leta tu. Ndio mati ni. Where's the master video judgment? As Mari can answer the name. Satan is coming. Satan, Papa, no, as his daughter, so Papa is in the name. The Kavanaka be on Soporake. I can be that it's up to the Kapaki. And come to Namari and see what I do. They office this test for this that pass. They didn't allow 5 now one shop that was a repeat. This is a second one. I'm going to have to put up. You don't know, so someone to eat and somebody from UK I'm going to find the Facebook. Nobody who is going to find that, but I'm not reading, but I'm a chat away. Mama Rora one. Not what is so that so chat. Put it on your and my own children to send this. One, when I come tonight, I know that as they said to talk but I'm not power we are. Don't is wrong with them. But I don't say you are going to make sense. I didn't have I'm going to show you now to the next one. I didn't manage. But I can release a woman at Zima. We are back in much of a machine that it's on number 1. One of them is very media, Mary Catherine Mary. It's so that she can only go to get no one. And one of the second town by 9 the midnight, the same place. Now, phone, nobody pay 2 hours. In 2 hours' time, look at me and yes, the contract. One. When you know about the fire, I'm trying to watch your food. So you have to go to work faster. In any channel, to have to the man. I'm not going to see so that I watch happened to you more. Se não tem uma chegou até não se não chegou não se não tem uma funga cara imagina que na moyo wako mwaruita wakati shika si bali tauta yanakaita ikafanya mai mara kufa mtende kwa nuru anakwata
kudenga kuna mwanazo nyika chao zvainotaura vaiseka zvavo vakawamira pana Mwari. Vanhu vanoona kukamina but paunozokomborerwa the same people now wakomborerwa now vanenge vaona kuuya futi vanhu vavaisuduruka kana vakukamina kana vane problem vatsiva basa varamba vanosuduruka but kana zvauropafadzo yauya they want to be closer again ndo vanoti muromo saka vanokufundira nhasi utashingaira kuitira Mwari chinhu havana zvinhu zvavanokuitira kana varegera kuitira Mwari. Ivo vaida kundiudza kuti usaparidze pare havane neprogramu yavanga vainayo vaida kundiborega chete ona vapinda kuti karega todizva zvaumborega woga dai Mwari atiwanira nyasha kudenga kuna Mwari kana waita encounter naye siyana nezvepaid paid ine zvainogadzirisa mauri paid ine zvainoshanda mauri. Why? Because paid iwe period yakaita adzimai achita majuti muvanhu mazuva atamugara podka foto kune munhu akazviita juti kubva kwenu maga vakamukopafadza munete nesedeti aida shuga vanoshanda shuga upenyu wakaomofu shuga chai nawo achashanda mamindi maga anobva mupa gasirobhu yakati inayo ndokubva mupa nemachera anobva mupa nemakapu neshe mukadzi yakashedza hama dzake zvonoitwa nevanhu ava vasizozwisisa ndangoshandira shuga but une zvese zvawandipaizvi ndobata vatsanangura kuti taizviitawo so pane kino chaunoita pasiro inoita kuregere kudata ukaona munhu asina chingwa unoziva kuti chiri kushaikwa sanozoona kuti chinge munhu timuna mukuru akashanda glasi inoshaikwa ukapfurana nemazviri aunoshevera unenge wakutoka pamulitika ayabhadhara kuti no it's okay ati kore uno munasingadi mari kunoidzirira tambari noida vandaigofamba unitsoka ndinozviziva. We are blessed to become a blessing. Encounter na Mwari inonza ropafadzo iwe chidevelopa character yekuti haudade iwe a blessing to the community. Vanhu vazi kunaka nekuramba Mwari nekuda kwezvakanaka zviri pauri. Ndatisongere namata Baba ndinokutendai masikati ano mazvita nekutaura kuupenyu hwedu mazvita nekunditendera nyama nekupupura kuhama dzangu vanhu vakuzivei kuita kwenyu kururama kwenyu nekutendeka kwenyu Baba encounter kusangana nemi Mwari nyangwe kuchiunzanike marwadzo tinokuzivai kuti makarurama makatendeka. Every pain haina nyaya your blessing will speak on our behalf. Nanamata parekereke ile Baptist kuwadzana vana vedu zvavanoshingaira kuita towards the church moyo yavo nekuda kwebasa renyu Mwari varopafadzei zvavanobata zviendeke muri ngazvichengetwe wakaipa ngaanyatiswe favor yenyu itaure pamusoro peupenyu hwavo muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. God bless you, church. Hallelujah. Baba, tunamata. Baba, tunamata. Usuka ulipo. Baba, Baba. Baba, we Pastor bless. Take it over. Baba, we do something. Baba, we do.
Wewe una matana yako, wewe unataka kuna mchezo una matana